Pachitambira doctor siya tamanene kwete nechimoko changu siya ingave iri Masika chakanaka vagari vachira Zimdancehall yesino nhau dzichitaurwa naSkimbo paStory Gondo TV. Nhasi munhau dzedu change tichitaura nezvaLady Squanda. Muvhiki rapfuura muimbi Lady Squanda vakaenda kuKuve kunoita show uko kwakazopedzisira vakuba maunderwear anga ari muhotel room yanga asiwa. Izvi zviri kunzi izvo muhotel room anga vaiswa mumabuda murungu anga abva kuUK. Zvino paakabuda akakanganwa maunderwear ake pamasara muchipinda naLady Squanda. Pakazobuda Lady Squanda, murungu akazodzoka nokutarisa maunderwear ake obva ashaya maunderwear ake, zvikazoonekwa kuti Lady Squanda ndiye angaba maunderwear. Zvino kana vanhu vakuba manduwe nematauro hachichazivi kuti chinenge chifamba sei, asi tinovaona vangoti maposta asi hamuzi kupiwa mari here? Izvi tazonoti zvinenge ndo zvakamusisa jezi rekuenda kuBig Brother paakamboimba achienda kuBig Brother vazojambwa. Vanonditi ndiri nhubu, vamwe vanonditi Squanda nedzungu, vachabheliva ndaenda Big Brother next year, vakubvunzana kuti ndiye here, handisi kuti Anenge angaonekwa kuti anoba aigona kuzoba makamera ekuBig Brother, Big Brother ichaitwa shutdown. Zvimwe chetezvo nenyaya yake yemakore akapfuura yekumbotumwa nemafoni evanhu aenda kuUK kunoita show, haana kuchiza akamatengesa. Zvacho Squanda rinenge ndiro bhanditi remashuwa. JC, muimbi JC akapera uye apera. Zvino chazonyatsoona chaita kuti vanhu vapera ava, taona kuti havari yese ndichiita chimbokuradzewo show yake ari kuUK makore zvapfuura zvakabva zvanomupedza amana. Kana kuenda kushow munofanira kuendawo mariyesa, zvionerewo mega. Unoti vanofara here vachizviona kuti uyu ndiye ari kumhanya? Havana chavanokuudza chinondivaka inini, havana kukuponyora kuti iwe wavhurire mukana. Kana ndimiwo pakadai so, nokuti ungadezvo kune mamwe mashow here anonobva tongoperera ipapo? JC ndikunzododzoka mugame kwidza masoksi. Empress Yeli, nongoyambirawo maartist edu echikadzi aya kuti itai muchienda kugym, nokuda kuti mungoona chidumbu chaEmpress Yeli apa kazonyara kuchiburitsa pakazara vanhu. Ndakanyara shuwa, zvionerei mega. I want the right ticket, bedroom, pulling out the And me want, and no liquid, me want the stallion. When you sit down on the cocky, me want feel your cocky on the belly. No got two character, want a bedroom bully. Me want be a cocky on the belly. MaDJ anga ari kuti hakuna Zimdancehall yechindevele. Zvino ndandiri paBulawayo, ndakanzwa kuna vafanha kurova mangoma akaipa nendevele. Ndakasangana nanonzi KD ndichiita ndingokusembulisai hamene kuti vanhu vakadai soni wai vari kushaiswa airplay ichamuchinzwirawo mega. I need it no more in my life. How could I buy love every night and every day? It isn't fair. Oh no, oh, oh, she's evil. Hey, love is conditional, it's financial. Hey, looks and love them artificial. Ndozopedzisa nhau ndichikotedza bhanditi iro rakaengeja nemukadzi waro. Tichangokusai mapicha muzvionerawo mega. Zviri sei baby? Ndakufonera ndichigayawo baby, ndiwe usingambondibhowa. Mazuva ano ndine kabhebhi kanyowani. Apa ndopapera nhau dzedu dzanhasi. Tosangana muchikamu chinoteera. I need it no more.